badala chikomba chemudzimai wangu. Taura hiyo. Uyo akatura ombera chapamusoro chiombera kuzi. ngoyi tiseja akatura mudzimai wangu kuti wangu naye. Zvatofana kude. Beti. Senti. Wangonyanya musoro weikanganyire nyaya yamusaurirwo ndainzwa asisizvo muitikiro wazvakaita handina kutora mudzimai Taura zvakaitika. mudzimai wavo akauya kwandiri neumwe muto sekupotera mukunge vane nguva vasiri kuwirirana zvakanaka zvekuzotsanangurirwa pamberi neimwe nhambo vakauya mukuru kumba uko ndakambodzokera navo kumba kwavo zvavanopupura ndikati ungave murandu kwandiri tikaramba tichigara takadai so tizikanwa nezita ravakuyo ndokudzokera kwangeta navo ndovatangisa vakati zvizhinji hapana vatitaura panoda vatete vati kusvikira tete vairehwa panguva idzo vakashaya kakava kanoverengeka kanga katatu vachidzokera kubva hama dzangu dzakadakweti tarirai nzvera nekuti hatifanire dzokerai zviro pavaenda vaingodzoka tete vaingodzoka kusvikira Alright. Pano hama dzoere dzipa. Koma vanhu. Duane. Imkoma, mas tinoshanda tose. Mkomo wako. Mkoma wangu. Okay. Ndakatunga nyaya ukakawanda nadzimai vauyiwa. Muna tete ndizvo zvibaba. zviri muromo pari zvinononedza mukuru iri kunguva yavakasvika kumba vakati ndakuturira mukadzi ndotoona zvokuita kana kunodzokera kwatezvara kana uri kugara naye pano iye ndakamuti pakutaura naye pandinoita kuona uri kundiremedza pari zvino nenyaya idzi wadiwa dzokera anobva anditi kana wakutaura kudaro wari kushaya zara wapererwa haadi kutombozvinzwa nyaya idzodzo zvekutipa Asiwo munda zvako uri kucha. tena tisingakokane chokari pamberi penyu Uri kuudza tengi munhu. ndakatanga ndichitozvitya kusvikira Wakatanga uchase? ndichitya svika semunhu Mwedzi wakaukunda. Unobvuma here nhasi kuti tikaenda kukusarenda kwake zvava kuti ndiwakukwasha unobvuma? Alright. Ndichaenda kutora ine motikari yangu naika. Mese makadai ndienda kuita hendover kwati zvava kuti ndiyakwashwa nekubhanhasi naika. Watsinzwa? But mutemo mudari kana wakutora mukadzi womunhu unobhadhara 5 kana 4 kana 3 but 7 ndobhadhara sai nomusaina simo wanzwa here ndati ndichaenda kutora imadzo tienda kukuseka tizvorakitira kuti kubva nhasi muchizikanwa kuti makwasha vanzwa